Azvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Ndikuona panapa kuti mushure mekunge hurumende yeZimbabwe yakwidza fuel nemari inosvika iyo 83 cents pamusoro, vakomana vemakombi, vakomana vemichovha vanotakura vabereki venyu zuva nezuva kuenda muguta reHarare kubasa vabva vakwidzawo zvavo michovha yavo paitakurwa ne50 cents pave kutakurwa nepondo, kureva kuti pondo yako kuenda kubasa muguta reHarare, pondo yako kudzokera kumba $4 pazuva. Kuti unotambira mari handizozive zvangu, but ndinongoziva kuti vabereki venyu vari kukwira $4 pazuva kuenda kubasa muguta reHarare. Kune vamwewo vanogara kunzvimbo dzakaita sekuchitungwiza. Kuchitungwiza vanhu vaikwira $50 every day kupinda muguta reHarare vachienda kubasa. Kutaura kuno kubva kuchitungwiza kuenda muguta reHarare pari kudiwa $3 ndo mari yetransport, kureva kuti $3 kuenda muguta reHarare kubasa, $3 kudzokera kumba kwako kuchitungwiza, $6 ndo mari yetransport. Handisi kuziva zvangu kuti pemuri kubhadhara $6 muri kutambira mari, ende ina handina hangu pandakanzwa pakataurwa kunzi pay yevanhu yakwidzwa, pandakangonzwa pachingonzi fuel yakwidzwa. Ende ndikatarisa zvekare kuti pari kunzi fuel yakwidzwa zvekare munyika yeZimbabwe, ndichitarisawo dzimwe nyika kuti dzakakwidzawo here. Ndikuona panapa kuti dzimwe nyika dziri mudunhu reSADC, ende Zimbabwe irimo mudunhu reSADC. Tinonyatsoziva kuti ndiyo imwewo yenyika dziri muSADC macho. Ndikuona panapa kuti dzimwewo dziri muSADC momo dzakakwidza nema 3 cents, 5 cents, 7 cents, 10 cents ndo mari dzakakwidzwa fuel nedzimwe nyika dziri mudunhu reSADC. Yedu Zimbabwe yobva yakwidza zvayo ne83 cents pamusoro, ndo mari yakakwidzwa nayo nenyika yedu yeZimbabwe. Yakakwidza fuel ne83 cents pamusoro. That's why muri kuzoona kuti vakomana vemakombi vari kutaurawo kuti aiwaka isusu pataitakura $50 takutotakurawo $3 kureva kuti double price ndo yakurohwapa. Hurumende yedu yeZimbabwe kukwidzawo ne83 cents, tichitarisa dzimwe nyika dzikukwidza nema 3 cents, ma 5 cents, ma 10 cents, kureva kuti Zimbabwe yakaitawo triple price. Saka macitizens eZimbabwe vanewo mabusiness avo kana kuti vari mubusiness retransport vabva vaonawo kuti kana hurumende yaita triple price, isusu takuitawo double price tichitakurawo vabereki, because isusu tiri mubusiness wo tiri kudawo profit. Ende hurumende chainokwanisa kungoita apa hapana munhu wainokwanisa kutsura, because ndiyo yatotanga kuita zvinhu zvinonyadzisa kana kuti zvinhu zvinonyadzisira. Ende hurumende haina kana munhu wekutsura ipapa, because iyo yacho iri kutozikanwawo kuti yakakwidza nemari yakawandisa. Ende zvisina chikonzero. Tikada kunzwa kuti chikonzero chacho ndechechii, hapana chikonzero. Tikada kutarisa munguva dzapfuura idzo vaimbova nezvikonzero zvekuti munyika medu mune shortage of foreign currency, hatina mari yema-US yakawanda, kana kuti patinohodha fuel tiri kuzonotenga dzimwe mari, because madhezi acho yai tonyatsoziva kuti fuel yakambonetsa tichishandisa zvimabhondi zvimari zvavakange vagadzira varivo. Asi kutaura kuno tiri kuona panapa kuti ma-US dollars akawandisa zvisingaite munyika yeZimbabwe, ende ndo ari kutoshanda. Saka havana chikonzero chavanotaura kuti fuel tazoikwidza zvetriple price tichipa chikonzero chakati, hapana. Ende tikada kutarisa futi kuti anombopinza fuel yacho ndiani, ari mubusiness refuel racho ndiani. Ndikuona panapa kuti pari kuzongobudikira zvacho Chigananda Promax. Kuda kwashe Tagwirei ndiye ari pamberi, ndo vakomana vanopinza fuel vacho, ndo vakomana vacho vari kuita mari. Ende zvinhu zviri obvious kuti munhu wese ari palevel repamusoro kana kuti munhu wese ane mari anotowedzera kuitiswa mari nevarombo. Kana tichiti varombo ndikureva imimi macitizens enyika yeZimbabwe kuti mari dzemuri kutokwira ma$6 kuenda kubasa zuva nezuva, imi muchitambiriswa ma$10 kana kuti muchitambiriswa ma$12. Mari idzodzo tikada kutarisa kuti dziri kuzoenda kupi, dziri kuzonoperera kupi, dziri kuzongonoperera mumaoko evakomana ivava. Ende tikada kutarisa futi situation iripo, kana kuti imwe situation yemuri kutogadzirirwa, muchiri mune imwe situation yamagadzirirwa futi nevakomana ivava. Ndikuona panapa kuti pari kunzi musi wa7 April zig rinenge rafladha mumastreets, kana kuti zig rinenge rabuda ma-US dollars tinenge takumarova face out munyika yedu yeZimbabwe munenge makushanda mazige. Tichimboongorora munguva yetiri inoyi nefuel munesire weiri kuita iyoyi, kana une zige ukaenda paservice station havadi kuriona.
kana une zigi ukaenda kumapasipoti havadi kuriona, but varivo futi vari kukuudzai kuti tiri kubudisa rimwe zigi rine power, tiri kugadzira mari nezigi, tiri kurova face out ma-US dollars. Ma-US dollars paacharova face out, anorova face out how? Ma-US dollars imi magara mune mari dzenyu dziri kumabhengi dziri muma-US dollars. Ivo vakomana ava vachakugadzirira mazigi, vachangokudepositirai mazigi, wowithdraw ma-US dollars enyu, vongogara vakabata ma-US dollars enyu, imi moisirwa mazigi, kureva kuti vachangoramba vachingokupusisai, vachikuisai mune imwe situation, vachikubudisai mune imwe situation, vachikupinzai mune imwe, muchingoramba muchingotenderera muri ipapo. Ameno kuti munodzionawo sei nyaya dzakaita seidzodzo. Ini ndangoti ndingouya ndichingokuudzai kuti aiwaka ndoka situation kari kusangana nevabereki venyu kunyika yeZimbabwe, kuti vamwe vacho vave kutokwira 6 US dollars pazuva kuenda kubasa. Mari dzavanenge vachitambira pazuva vanenge vachitambira ma10 dollars, ma12 dollars ndo mari dzinonyanya kutambirwa nevanhu vari munyika yeZimbabwe. Kureva kuti vari kushandira transport vozoshandira chikafu, because iwe ukabhadhira 6 US dollar yetransport pazuva, pamwe kubasa ukoko uchadya kadola kana kuti uchadya kapondo. Ukadya kadola unenge watova mu7 dollars pazuva, ukadya kapondo unenge watova mu8 dollars pazuva. Ini hatizoziva zvangu kuti mari dzacho dzemune muchitambira mune muchimbotambirawo mari chedzo zvikuita kuti pazuva munge munopedzera mari yakawanda, kutransport mari yakawanda zvakadaro.